tichimboenda pamberi paMwari zvishoma nokuda kweservice, nokuda kweshoko riri kuburuka iye zvino. Gadzirira, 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 gadzirira. Ingoenda pamberi paMwari unyengetere nyasha dzaishe Wamasimba Ose. Iwanirwe nyasha pachaburuka shoko mangwanani ano. Zita ravo rikudzwe. Baba wedu tinokutendai Ishe Mwari Baba mangwanani ano. Nyasha dzedu ngadzadzadzikiswe mukereke ino. Tinokutendai Wamasimba Ose. Kuzodza kwenyu, kuzodza kwenyu. Mazviita Ishe wamadzishe. Mazviita Mambo wamadzimambo. Takunamatai, takutendai. Muzita raJesu. We thank you, Lord. Hallelujah. Mangwanani ano tawanirwa zvenyasha mangwanani ano kuburikidza nekuronga kwaBaba vanogara vachitirongera zvakanaka pakereke yedu ino. Ndiri kuda kutaura chinhu ichi pamberi penyu kuti nhasi tine vashumiri vabva kuchikoro cheAFMOS. Tinoziva kuti AFMOS zvinoreveka Apostolic Faith Mission of Zimbabwe. Anditika saka iyi theological seminary kunobikwa vafundisi vemu-AFM. Kunova baba ndiye mukuru wacho president. And besides that, baba ndio vanoona nezvekudzidziswa kwechidzidzo chinonzi homiletics, chine chekuita nekuti mushumiri kana amira panapa anotaura sei kuti message yake isvike muvanhu. Muinzwe zvamunozoti amen. Ndo zvavanodzidzisa mukuru. Vanodzidzisa ma-first years, vodzidzisa zvema-third years. Murume iye anodzidzisa ndiri kutaura nezvake. Akakupa one lesson chaiyo haibude, hazvibude musoro. Tifarire baba panguva ino. Zvino chiri kuitika ndechichi. Tarirai ndigare ndakuzivisai. Diploma rekuchikoro it's about 3 years. Asi kana yasvika 3rd year vanochiriliswa vakuenda kune masangano akasiyana siyana. Harare West, Harare North, Harare South, kupi Manicaland, kupi all throughout Zimbabwe. Anditika vanonoshumira ikoko. Kana vachinge vashumira kwavashumira ikoko vopiwawo mari. Dzimari dzeoffering dziya dzavanopiwa ndo dzinonounganidzwa kuti zvavakatarisana nazvo gore rino vachaita graduation yavo muna November munomu, vachaita mabanquet, vachaita zvakawanda, saka zvinoda mari. Saka vakaona kuti vauye vachikumbira chaizvo kuti tipeiwo inonetsa kuuya, asi regai uye kuburikidza nekushumira kwavanenge vaita. Kana vachinge vakushumira imi isu totendawo kuti mazvita henyu neshoko havangangobviwo kachete. Tarirai ndakuudzai pano pamuzinda, tambotaura kudaro, pamuzinda pano vanozoti vaunganidza zvonzi yabva kupi, iyi yabva kupi, kwababa konzi aiwa ndinoziva hamunganyadzisimi. Aiwa ipapo ndotozviziva kuti muchaita kudarikidza nepamunogona. Saka zvakadii kuti mangwanani ano tingosiyira nguva yose kuna student pastor machokoto fundisi vauye vazotipa shoko zita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinoda kuremekedza nyasha dzaMwari vatisvitsawo panzvimbo ino seAFM of Zimbabwe Theological Seminary muzita raMambo Jesu. Hallelujah. Tinoda kutenda kuti takamira mutsoka dzababa vedu vakatitenderawo mukana wakaita seuno
tikagamuchirwa nana baba pano. Ndinoda ndisvike pandinokudza chekutanga baba vedu anova wapresident we-AFM of Zimbabwe. Indinoitwa zvakanaka, ndinovada. Ndibetserei hama dzangu, baba namai, Bishop Chiyangwa, Stara Jesu, hallelujah! Tiri kunzwa kuti varipo pana. Ndoda kutenda dare rinobata nababa panzvimbo ino. Makaropafadzwa imi, makaropafadzwa. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, the board of elders. Mwari vakuropafadzei muzita ramambo Jesu, hallelujah! Ndoda kutenda pane vakatitangira mumunda umu. Tinonzwa kuzvininipisa pamberi penyu. Mapastors ose ari pakati pedu. Ndafara nchiona my father baba Mavhunga. He fathered me some years ago. Mwari vari kudenga ngavakuitirei zvakanaka varanda vaMwari. Pamwe chete nana mai muzita ramambo Jesu. Hallelujah! Thank you. Ndichakumbira kuti Mwari vari kudenga ngavaropafadze mose. All protocols observed. Chakumbira timu iri pano vakamira. Chakumbira muverengi weshoko. Tiende pana Psalms 46. Psalms 46. Psalms 46, from verse 1 to 10. Verse 1. Mwari ndiye utiziro hwedu nesimba redu. Ndiye mubatsiri ari pedyo pedyo panguva dzokumanikidzwa. Saka hatingatyi kunyangwe nyika ikashanduka, uye kunyangwe makomo akabviswa akaiswa mukati mamakungwa, kunyangwe mvura zhinji yawo yotinhira nokumutswa, kunyangwe makomo akadedera nokupupuma kwawo, rwizi ruripo nehova dzinofadza guta raMwari, iyo nzvimbo tsvene yetabhenakari dzokumusoro-soro. Mwari ari mukati maro, haringazungunutswi. Mwari acharibatsira kana utonga hotsvuka. Vahedheni vakaita bope, ushe hwakazununguswa. Akataura nezwi rake, nyika ikanyauka. Jehovha wehondo anesu, Mwari waJakobho inhare yedu. Uyai muone mabasa aJehovha, zvishamiso zvaakaita panyika. Anogumisa kurwa kusvikira pakuguma kwenyika. Anovhuna uta nokuvhuna-vhuna pfumo. Anopisa ngoro dzokurwa nomoto. Nyararai muzive ndini Mwari. Ndichava mukuru pakati pavahedheni. Ndichava mukuru panyika. Zita renyu ngarikudzwe panyika kudenga, Mwari ribatwe Jesu Deu zita renyuga zita
Appreciate your presence this afternoon. In the mighty name of Jesus, your name be exalted above everything, because you are Jehovah. You are the King of glory. You are the Prince of peace. In the name of Jesus. Shela Rabasaya Maha. Orelele Oshina Makacho. In Jesus' name. Thank you. Jesus. Ndinoremekedza Mwari vari kudenga masikati ano zvakasarudzika. Ndichitenda boka ranga richishumira oneni pano vachigara zvavo pasi. God bless you. Muzita raJesu. Ndoda kutanga kutenda hama yangu yandauya nayo pano ashumira mangwanani, student Pastor Murambi. Mwari vari kudenga ngavakuitire zvakanaka. Muzita raJesu. Ndaverengesawo shoko raMwari kubva kubhuku yaPsalms chapter 46. Pandaiverenga shoko raMwari, pane zvandakadzidza ndichinzwa richitaura kuti for the director of music of the sons of Korah. Takapanda mhanya ndangariro dzangu pazita raKorah, nokuti ane nhoroondo yatinoziva inenge isina kunaka. Hallelujah. Pandainzverawo shoko raMwari, ndinodzoserwa kumashure zvishoma kubhuku yaExodus kuna Korah. Tikadzokera background yake, Korah anoratidza kuti akazvarwa mumhuri yaLevhi, kureva kuti anga ari maLevites. Saka akanga achisevha paaltar nguva dzese. But tichitevera background yake, tinoona kuti Korah he rebelled against God. Aribela against God. Mwari havana kufara. Mwari vachibva vavhura nyika. Nyika ndokumedza Korah nevamwe vakanga inavo, vana Dhatani. Ndichitarisa background yake, anoratidza kuti akazvarwa mufamily yaEsau. Takuona kuti chakanga chakabata baba chakateverera mwana, hachina kusiya mwana. Zvorati zvakanomukanganisa, even anga achisevha paaritari dzaMwari, but chakanga chiri muropa chakabatira maari chikaenda naye kunosevha Mwari. Hallelujah. Achisevha kudaro, tinonzwa pana Numbers chapter 16, Korah achimedzwa nenyika. But ndiri kufara nebhuku raNumbers, ndiri kuona Korah anga abereka vana,
Haleluya. Vana vake vachikura vakasvika pavakati no, background yedu isu haina kunaka, vana sekuru vedu havana kunaka, but we can change this. Tinogona kushandura background. Yes, tinodanwa nezita rakatukwa. Seinemu yako yakatukwa. Takazvarwa vana baba vaive n'anga, vamwe vaibata zvakaipa, but kunyange vaibata zvakaipa, tinogona kushandura background. Ndopa ndiri kuona vana vaKora, pari kunobuda vana Eliaza, pari kunobuda vamwe vakanga vachisevha. Haleluya. Vana Eokana, vamwe vakatonoita vaprista, vari verudzi rwaKora, vari kuda kurivhesa zvakaitwa namadzibaba. Ndati iwe pawakatendeuka unogona kurivhesa zvakaitwa nemadzibaba, unogona kurivhesa zvakaitwa nemadzisekuru. Hazvina basa. We are still called by their names. Zita ravo ndakatakura, asi ndine chiri mandiri chinoshandura kuzvidzwa kuri muzita. Vana vaKora ndopauri kuona vakuuya pana Psalms, vakunobuda. Ndichitarisa, vana vaKora vakanyora 11 books mubhuku ramapisarema. Haleluya. Vachinyora 11 books, vane zvavari kuona zvakaitwa naMwari kubva pamazuva naMozisi vachipinda mazuva aJoshua. Vari kutevera nhoroondo yakaitwa nevaprista vakanga vachibata pamberi pavo. Ivo vave muprista, kureva kuti vakagona kuinherita zvinhu zvakanaka, vakagona kuseparata zvakanaka nezvakashata, vakararama mune zvakanaka. You can separate. Hazvina mhosva, hama dzangu, kuti Zimbabwe yashanduka zverudzi rupi, zvivi zviri kukontrola nyika sei, but unogona kuzviseparata. Unogona kuzviseparata. In the midst of the evil man, you can separate yourself nezita raJesu. Sezvakaita vana vaKora, they separated themselves in the name of Jesus. Vakunonyora, vari kuona hondo yakatarisana naIsraeri, vari kuona kurwa kwakatarisana naIsraeri. Ndairwadziwa pandaita research nchiverenga, ndichiona kuti maAmalekite airovana naIsraeri vaive kunopisa rusvingo ndokupisa rwese ndokutora madzimai aDhavhidhi. Ukadzokera mushoko raMwari rwakanga ruri rudzi rwaEsau. Zvorati zvakaitika pamazuva aEsau naJacob zvakaramba zvichitevera kunosvika pageneration yanaDhavhidhi. Haleluya. Havana kukanganwa. Ndiri kuti kunyange zvakaitwa namadzisekuru edu, zvimwe zvacho hazvizorore. Kune tumwe twakaita sana Agagi, tinogona kuramba tuchibereka vanoramba vachiteverera kuda kuzorwa nevanhu vaMwari. But pane nyasha dziri pano dzakaonekwa nemaSons of Korah. Vakunyora mubhuku raPsalms vanoti God is our refuge. Pana Mwari watinoziva kana zvichinge zvorema, pana Mwari watinoziva. Kwete wasekuru Korah nezita raJesu, asi wana Mozisi akafamba naJoshua, kunyange makomo akapinda mumvura, pana Mwari watinoziva nezita raJesu. Vakufamba vana vaKora vachitaura zvaMwari wavanoziva. Ndinofarira pavhesi ya10. Unonzwa vave kutaura, vanoti be still and you know that he is God.
Hallelujah. Be still. The earth will know. Nations will know. Be still. It doesn't matter. Kwaunogara kwakaita sei. Uyu Mwari uyu. Jehovah wehondo. Mwari wababa vachiangwa. Be still. And know He is Jehovah. The sons of Korah. Vakuunderstand. Vakunochinja. The background yamadzibaba. Hama dzangu uri pano. Unogona kushandura dzinza rekwenyu. Unochinja rudzi rwekwenyu. That's why you are here. In the name of Jesus. Unogona kurivhesa. Hazvina basa. Macovenants akaitwa. But the sons of Korah vari kuti be still and know. Be still and know. Be still. He is a God who does not change. Nyika inoshanduka. Vanhu vanoshanduka. Shamwari dzinoshanduka. Nezita raJesu. But this God, He does not change. Hallelujah. The sons of Korah. Ndiri kutsvaga umwe munhu. Hallelujah. I remember my 80s. Ndichikura. Mumhuri yekwedu. Yave mhuri yemhondoro. Inonzekwa mamvura. Nanasi. Inameno zvakaita sekuti vazochinja surname. Tinzi vana machokoto. Pane zvandakakura ndichiona. Zvaitwa namadzibaba. Kana nguva yemvura yosvika. Vaive netsika yekubika hwahwa. But vaiti vakabika hwahwa. Vaita kwainzi kumutoro. Ngoma yairohwa ikoko. Vaisvika mumusha mvura yave kunaya. Vakakudzwa nekuda kweizvozvo. Zvavakanga vachiita. Vaiti kana nzara. Pane nguva yenzi vana vaita nhomba. Vakuru vari pano vanogona kuzvinzwisisa. Hallelujah. Vaibika doro. Voti vana vaita nhomba. Tiri kuda nyama yekuti vana vadye. Hallelujah. Vapedza kubika. Vanhu vaiuya nembwa. Vaiungana vanhu vemunzvimbo. But pane chinhu chaindinetsa. Zvimwe zvandakaona nemaziso angu. Kwedu kumusha kuruzevha. Kwachiri manzu muruzevha. Tiri pakati peruzevha. Ndakaona bharabhara. Richimanya richipinda munzvimbo. Rikadzingirirwa. Rikanopinda mudanga. Vachibva vabaya. Nendakatodyawo nyama yacho. Yebharabhara iroro. Ndakanga ndichiri mwana. Ndichiona zvaitwa namadzibaba. But ndakati ndakura. Nyasha dzaMwari dzaburuka. Thank God. Nyasha dzawo kana dzaburuka. He is a God who does not change. In the name of Jesus. He is a God who brings transformation. In the name of Jesus. Avatarise background. Avatarise connection. Yerukuvute. Rumwe rwakacherwa pachikuva. Kumusha kwatakazvarwa. Vanoti vakadeketera. Hazvichagoni kukonekta. Nekuda kweiko. I know this God. Mwari wamadzibaba. Mwari wezvokwadi. Anorivhesa. Zvakaitwa nevanhu. Nezita raJesu. Satana netumunana twake. Twanogona kuitira vanhu. Ndati usavhunduke zvaSatani. N'anga dzaFaro dzakazviitawo. But Mwari waMozisi akatasimudza yake tsvimbo yakamedza dzaFarao. Our God is a great God. Anoparadza zvedzinza. Anomedza zvamadzibaba. Uroyi hwavo hwese. Nezita raJesu. You are unstoppable. You are unstoppable. You are the generation
of a great Jehovah in the name of Jesus. FM of Zimbabwe is unstoppable. Is unstoppable. The sons of Korah vanoti hondo yakamira, hondo irikurwa, but tina Jehovah. Be still, be still, and you know the God of miracles. Uyu Mwari werudzuru, zvimwe zvose torai, asi kwete Mwari werudzuru. Enda unobvunza Dhagoni, haarwirwe nevanhu, anorwa hondo dzake ega, haabatsirwe nevanhu. Vasiya Dhagoni, areka yakangogara zvayo, akazorora zvake. Vanoona mutsipa wadimbuka, zvioko zvadimbuka. Ndati nezita raJesu, zviri kumusha kwenyu zvinofanirwa kudimbuka kana tanamata Mwari werudzi urwu. Zvinotevera ropa zvinodimburwa kana tanamata Mwari werudzi urwu. Ndakazviona ini pane mamwe mazuva ehondo, vana baba vachinamata Mwari achizviratidza nezita raJesu. Unonzwa vana vaKora vakazviona pagungwa dzvuku. A sea is not something that is ordinary. Yakasiyana neZambezi kwatinotora magetsi edu, kuratidza kuti inzvimbo yakakura. Vakatarisana nesea. Kumashure kwavo nayo nehondo dzamaEgyptians. Pharaoh was following. Aminotwa ine ma-AK-47 ere, ma-rifles, whatever, ma-types ezvakanga zvakatakurwa. But ivo vakamira pakati, vatarisana uko kune gungwa, hakuchina kwekuenda. Uko kune hondo dzaFaro, hakudzokereki kumashure. Ndopa vari kuona kudenga matenga achizaruka, asi Mwari ukudza kuti wave kufa, wakadiagnoswa, ukaudzwa chirwere chako hachirapike. But ndauya negood news, ndauya negood news. BP, ndauya negood news. Chirwere chemoyo, ndauya negood news. Ndati gungwa riri mberi, vaFaro ari kumashure, but pana Mwari ari pamusoro, ari kuti be still in the name of Jesus. Matenda ari kuramba kubuda, I'm saying be still in the name of Jesus. Macontract mamwe akaterminatwa, be still in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pane nyasha masikatano dzakadurirwa naJehovha paFaith Alive nekuda kwababa vedu dzandakatsika madziri, uri kuzodzinzvenzvera nezita raJesu, nezita raJesu, vachiti aurorwe. Be still, be still. At 45, you are going to wait in the name of Jesus. Vanota una mwana, it's like a Red Sea, but this afternoon, do not declare, kune nyasha dza Jehovah. Be still, be still. At 40 years, uri kuzoka batakasvava, uri kuzoka rezvakasvava, nezita raJesu. He is God who does not change. Nezita raJesu. Zviri kuzoitika. Ikereke FM aisiye kutamba nayo, ina Mwari wayo weminana namashura. Ndimwari wezviratidzo, ndimwari wezvisakaonekwa. Ndozvandinotenda ini, zvakatendwa nana baba vedu. Indinozvitenda kuti zvinoitika. Even masikati ano ndati zvinoitika. Wave kumba kwenyu pane zviri kuzoitika. Mangwana uri kubasa, get ready in the name of Jesus. Pane nyasha dziri kukutevera, pane ropafadzo dzaMwari wedu nezita raJesu. He is unstoppable. Kana waita zvinhu zvake,
nezita raJesu. Unonzwa shoko raMwari pana Acts chapter 17. Hallelujah. Pavhesi ya 28. Unonzwa inotaura zvakanaka. Hallelujah. Kuti we live in him. We move in him. And we exist in him. That if you move in him, tine DNA yatakatakura iri mandiri. Minana inoitika. Nokuti ndine DNA yandakatakura. As long as you move in him, you can do a miracle. You can receive. Zvinoza zvibatike. Zvinobatika neari pano. Nezita raJesu. Zvinobatika nevanotenda. Nezita raJesu. In him we live. In him we move. In him we exist. Ndakarara. Ndiri mai. Hakuna mamhepo. Hakuna zvitoma. Hakuna uroyi. Nezita raJesu. Ndakazorora. Anorwa hondo. In the name of Jesus. Masikatano amadzangu. Andipfuriri mberi. Ndati in him you live. In him you move. In him you exist. In Jesus' name, I thank you. Hallelujah. Rega itipe chipo chokuombera kuna mfundisi Machokoto. Muranda washe Mwari vakuitei zvakanaka. Ndimwari vakutuma ine shoko iri kwatiri. Be still and know that be still and know that I am God. Be still and know
ndiri Mwari. Mugore rino ndiri Mwari wako. Kunze kwaMwari hakuna mumwe anogona kushandira upenyu hwako. Ingoenda pamberi paMwari vamwananana, ingotaura mutaurire Jehovha. Hazvinei nedambudziko rawakatarisana naro, ziva kuti ndiri Mwari, ndiri Jehovha, murwi wehondo dzavaIsraeri, anoshandura nhamu yako, anoshandura upenyu hwako. Muzive kuti ndiye Mwari masikati ano. Enda pamberi paMwari udurure mwoyo wako. Enda pamberi paMwari udurure mwoyo wako. Tinokutendai Ishe Mwari Baba masikati ano. Muri Mwari, hakuna mumwe Mwari kunze kwenyu. Hakuna mumwe Mwari kunze kwenyu Jehovha. Imi zuro nhasi nokusingaperi. Zuro nhasi nokusingaperi muri Mwari. Unoshandura mamiriro ezvinhu mukati meupenyu hwedu. Shumirai mukati meupenyu hwedu masikati ano. Tinokutendai Wamasimba Ose. Kudzwai Jehovha Ishe Mwari Baba kuwaimbiri. Tinokunamatai, tinokutendai Wamasimba Ose. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Taura naMwari masikati ano. Taura naMwari masikati ano. Taura Mwari masikati ano. In the mighty name of Jesus. Oh, tinokutendai Ishe Mwari Baba. Zita renyu ngarikudzwe. Mazita mambo wamadzimambo. Ndiye oga anogona kupedza nhamu yako yose. Ndiye anogona kupedza dambudziko rako rose. Anonzi Jehovha zvoshamisa. Murwi wehondo dzavaIsraeri. Kunze kwake hakuna mumwe Mwari. Zuro nhasi nokusingaperi haashanduki. Mighty in battle. Anopa hondo dzinoshamisa. Munamate, murumbidze, murumbidze, murumbidze. Murumbidze masikati ano. Taura, taura naye munakwendela kwejede. In the mighty name of Jesus. Tinokutendai masikati ano. Kudzwai Wamasimba Ose muhaimbiri. Tinokutendai nokubata kwenyu masikati ano. Mazita Jehovha nokushumira upenyu hwedu. Tinokunamatai, tinokutendai. Kudzwai Wamasimba Ose muhaimbiri. In the mighty name of Jesus. Kudzwai Ishe Mwari Baba masikati ano. Kunze kwenyu hakuna mumwe Mwari. Makaenda pamuchinjikwa nokuda kwedu. Kutambura kwenyu kwakativigira rugare. Kurobwa kwenyu kwakativigira rugare pamuchinjikwa. Hamushanduke. Muri Mwari nokusingaperi. Tinokutendai Ishe Mwari Baba. Kudzwai masikati ano, tinorumbidza zita renyu. Nokuti hakuna mumwe Mwari wakaita semi. Munopamura gungwa, vana veIsraeri vakafamba sepakaoma. Simba renyu rinoshamisa. Munotaura mushoko renyu kuti iwe Jorodhani wakanga waoneiko zvawakadududza. Imi zvikomo makanga maoneiko zvamakatamba sezvikondobwe. Simba renyu rinoshamisa. Tinosvika pakupererwa kuti titsanangure kukura kwesimba renyu. Ishe Jesu, Ishe Jesu, shumirai mukati medu. Shumirai, shumirai. Simba renyu guru rinoshamisa. Mazviita Ishe Mwari Baba panguva ino. Tinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Zita renyu ngarikudzwe masikati ano. Muzita raJesu. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Tangotora the last verse chapter yawaverengesa 46 verse 10. You know, to be still and know that I am God. Kunyange wasangana nedambudziko ripi mukati meupenyu hwako, be still. Uzive kuti kudenga kuna Mwari.
ndiye ane chekuita pamusoro poupenyu hwako, ndiye anoshandura mamiriro ezvinhu mukati meupenyu hwako. Mushumiri ashumira akati Mwari vanochinja, he can reverse your past. Haanei nebackground yako kuti wakakurira mumba ipi, baba namai vasinganamate, kuti anoshandura background yako. Anonzi Jehovha zvoshamisa. Masikati anotoda kuti tingokumbira kuti kana paine uyo anogona kuva aine dambudziko rake raari kusanganidzana naro, uri kurwara upenyu hwako, uri kushayiwa kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwako, be still and know that I am God. Uya pamberi pano uzonyengetererwa, tichiimbirwa rwiyo, be still and know that I am God. Famba netsoka dzako muuye kuno uzonyengetererwa muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Famba netsoka dzako uye kuno uzonyengetererwa muzita raJesu.
uripo pakati pedu unogona kuveonga usati wasanganidzana nechikamu ichi chokuti wanzwa shoko unoda kupa upenyu hwako kuna Jesu Kristu masikati ano. Chinhu chakanaka izvi hazvinyarwi. Munhu wese waunoona mukati meino kereke wese munhu akatongosvika pakutendeuka kupira upenyu hwake kuna Jesu kuti ave mambo weupenyu hwake. Kana uripo hama yangu, tinokumbira kuti kana paine pauri, simudza ruoko rwako tione paunenge uri, Mwari vachitiitira zvakanaka. Kana achinge aripo unoda kupa upenyu hwako kuna Jesu Kristu, simudza ruoko rwako tione pauri. Ini ndiri pano ndakatosvikaona, ndakatodarikawo nechikamu ichocho chokutendeuka. Hakuna asina kumbosvika nechikamu ichocho chekutendeuka. Munhu wese ndiko kuti tigonzi tiri vana vaMwari. Zvaitika izvozvo tinobva tazobatana nevamwe masikati ano. Kune baptism iriko, saka unobva wangonogara watozvipedza upenyu hwako waitirwa zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Handine imba tiriwo tose, handina kuona roko rwasimudzwa, asi ndinoda kuti ndione kuti tingoona kuitira vedzimotokari nezvimwe kuti vari kuenda kunobhabhatidzwa vari papi uyezve ndevapi kuitira kurongwa kwemotokari. Tione, yes, right. Vari kubhabhatidzwa vaenda vasimuke toni. Aha. Yes, thank you. Thank you. Ku overflow tent vari kubhabhatidzwa. All right. Thank you so much. Mungatore henyu zvigaro zvenyu. Masikati ano tichingopedza service ino, tose tave vari kubhabhatidzwa vose, baba elder voendapo here kuti vaonekwa kuti vangani, kuitira kuti pavanozopinzwa mudzimotokari. Handiti munoenda vose vari kubhabhatidzwa, munoenda paseri pe-administration desk apo. Ipapo ndipo pamunonotorwa ipapo toona kuti muri vangani muri kupinda mudzimota dzipi, in case kana vamwe vasina dzimotokari. Zvichitiitira zvakanaka, tobva tangomhanya kwatiri kunohombekwa masikati ano, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndiani aropafadzwa neshoko masikati ano? Ndiani aropafadzwa neshoko masikati ano? Ko zvino zvandambe ndichambotaura kazviya, nguva iya nazvino yatokwanaka yekuti tiropafadzewo vana, sezvo vachidzokera kuchikoro kuti
vanoita ushumiri hwavo hwatambotaura huya. Bvisaiwo hama dzangu, ndinoziva kune anzwa. Aiwa, bvisaiwo pakadzika-dzika. Tichikumbira maashers edu vachitora special love offering ine chekuita nevatishumira masikati ano. Aiwa, vashumira ngativauchirirei zvakare. Baba, Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much. We thank you so much. Maashers vachipinda vachitora love offering, please sarudza ubvisewo pakadzika-dzika zvichitiitirawo zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Tichiimbirwa hedu praise and worship team vachitiimbira maoffering edu achiitwa muzita ratenzi wedu Jesu Kristu. Ingobvisa pakadzika-dzika, zita rawo richikudzwa masikati ano. Vaya nokumbirai kuti musimuke mubva maenda padeski riya rataurwa. Vose vari kubhabhatidzwa tinokumbirai mubva maenda izvozvi kuna Elder Machemedze kuadministration desk, vangotora madetails avanoda ipapo. Vose vari kubhabhatidzwa zvichitiitira zvakanaka. Yes, praise and worship. Thank you.
tine macalendars aripo ekuchikoro living Afmos. Macalendars aya ari kuita $2 chete. Saka munokumbirwa kuti mutore macalendars muise mumba menyu. Muri kuona kuti ava munovazivera? Mavaziva? Mukagoti hamuna shuwa imi. Ndibaba president na mama maona smiling. Right now yakanaka kuti ihemwe mumbai mukaturika mumba mukango muchingo mangwanani muchingotarisa so muchibuda mumba muchidi muchitarisa madhetsi enyu zvakanaka. Ibasa rekusapota vana vedu vari kuchikoro. Saka kana paine vanoda avo ndovane macalendars muchiitirwa zvakanaka muzita raJesu. Another song. Offering. Right. Kwanzi finance yemadzimai vanzi vasare vari kuda kuonekwa na mai Elder Maziva kukona uko finance yemadzimai. Right. Ndo zvanga zvakaita shoko redu masikati ano. Tinoimba kuti tose taropafadzwa nai. Tinoimba kuti Mwari vatiwanira nyasha masikati ano vashandura mamiriro ezvinhu mukati meupenyu hwedu. Regai tingotaura nyasha tichizosimuka zvedu tichimhanyira kubaptism. Nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nokuwanzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva nhasi kudzamara nokusingaperi muzita ratenzi wedu Jesu Kristu. Amen.